zviratidza itato ndakabata 10 1 2 3 ai ndaneta ini 4 seconds 4 seconds idzi 4 seconds idzi 4 seconds 4 seconds noodles 4 seconds noodles unoti nzanze jongwe wasvitsa iri kana minute zvaro kana 30 seconds hauna kusvitsa 10 seconds chedza hauna kusvitsa muri munhu rumere ko iwewe unoti jongwe unofunga kuti kuzviita nyore wazviona ka 4 seconds chete ini ndaneta kusvitsa 5 minutes wonti jongwe wazviona kuti iwa uno 4 seconds waita ipa ndaneta kani wazviona ka ita tione izvezvi kana 5 challenge 5 seconds adunzwa futi uchinti jongwe wewe adunzwa futi uchinti jongwe kana chita 4 seconds ini muri munhu rume wazviona kuti augoneka sorry 4 seconds idzirapa 4 seconds muri munhu rume here nai 4 seconds dzirapa idzi waite munhu kadzi